Inonzi Mai Dongo kana kuti Norini Dongo. Mwana wangu anonzi Nathaniel Dongo. Nhasiwo ndiri kufara nekuti ndawana donation, ndabatsirwawo newheelchair yemwana. Mhaka yekuti nekukura kwaari kuitawo zvazvakurema kuti umutakure muchesti munorwadza. Uchida kuenda kana kuti akarwara kuda kuenda kuchechi nevamwe kumutakura, pane pamwe pekuti unenge usina kana wokurisira kumba, unenge uchitomanikidzirwa pane dzimwe nzvimbo kuti uende naye. Saka izvozvo zvazvakunetsa nekuti unopedzisira iwewe wakurwadziwa muchesti. Saka nhasi ndiri kufara nekuti awanawo wheelchair yake. Nathaniel pari zvino haende kuchikoro nemhakawo yematambudziko atosangana nawo, kuti mari dzatoona kuti dzikwane, mari dzinodiwa kuchikoro kwavo dziri kudhura. Nemumwe mwana womudiki wokumashure anenge achienda kuchikoro ada kudzoka achitarisirwa achibva kuchikoro. Saka kuti unoenda unoswera naye, mari yetransport yekuti waenda naye wadzoka naye ipapo panotinike, mari dzachona kuti dzikudhura. Pari zvino haasi kuenda kuchikoro. Uye kuti anoda mapamba, anoda kutengerwa mapamba every month, anenge achitoda kuti anotochirwa pamba akwanise kuita ana toilet training. Saka zvese izvi zvematambudziko atiri kusangana nawo atinoda kuramba tichibatsirwa. Chikafu ndapiwa chikafu chekufara. Ndinoda kutenda zvikuru nerubatsiro rwakapiwa nhasi. Ane makore mangani uzoti dambudziko rake rinonzi chii, akazvarwa ainaro here? Nathaniel achingozvarwa akaita inonzi cerebral palsy. Ane makore 12.